guys, tadzoka pachipamwe. Nhasi ndoswera nemi pamalife ndakuudzai musambotoshamisike zvenyu. Musatomboshamishike zvenyu because ndatogara ndatokuudzai makuseni kuti nhasi toswera tose palife. Havana. Takunoro, how are you? Yes, Jenny. Saka ndadzoka guys. Ndikukumbira kuti mutege vanhu vekuAmerica. Vanhu vekuAmerica guys, vanhu vekuAmerica. Zvakaoma. Muri kuona kuti pane pandoda kuti ndichida kuti ndikakurumidza kusvika pandiri kusvika apo ndombokutaridza ipapo patobvapo andikatokontinua nelife yedu because ndine mumwe munhu ari panapa ndoda kutaura nemi handiti ari kuAmerica ikoko ndine munhu ari panapa pari kuAmerica anzai okay yes havana kujairira kutaura pasi apa ndikataurisa moni chifuti ndakazhanganira saka muda ndidiko imi guys what do you want me to do saka tikuda apa saka munhu ari kuda kutaura nemi abva afona ndisati ndandachiti tikatanga taenda apo topedza apo ozofona handitika then munzwa nyaya yake nokuti kwatiri kuenda kure guys kure 5 hours saka pa 5 hours tichingotaura nemi apa zvandingaita kwandingagodi. How is in America? I guess put it right. Hansi tokuda makadaro nai zvako iwe loveness apa panzi kwaimutaurire pasi nozatina kujaira ndikati nditaurise kwehe makazhangadira ndisiye apo chipochangu namwari chekutaura ini and I'm just using that talent rekutaura I'm using the talent to talk right izvozvo kwanzi ini mukataurira pakanenzembo nai zvako iwe maitapiwa ndoticha kunge munhu ari kuyakatsama kuita kunge munhu ari down kunge munhu ari saka ndikapota ndichitaurira pasi musondozoya ndiri down chako kuti kamereji kenhema kakuda kupera saka munozoziva se ndiri serious munozoziva se ndifanwa kupota ndichinja guys chinja ndikadai ndodai kuita kuti musondozoya ndichitaurira pasi kuda munyosana kamereji kechibhishu aka kanenge kapera kanenge chakupera kasismeli kamereji chaka so nhasi vari kutaurira pasi there must be a difference anomona right guys inzwai munzwi tapipapita padzo zvakadii munhu akamirira kapa 5 minutes quite totovhunduka kuti munhu aita se exactly zvako iwe thank you imwezondipiwa imi imwezondiunderstanda imi imwezondipiwa imi muso unoti ndokuve inini wana I must be me muso ndotoya ndiri down mutoziva kuti something is wrong mfanwa kutopick up kuti munhu uyu anogara nevibrant anogara akadai hanzi how is America handisi kuAmerica zvinezvi handisi kuAmerica chizvozvi patikuenda right ndinoziva kuti munhu wangu andoda kunza pana pakanditarisa saka chimira 5 minutes munhu wangu tisvike munhu arikuda kuya panapapa tinde patinoda kusvikapo then tikatigarisipo tikangopedza pate tichinifamba kuenda uko ndobva ndakuedha fast ubvotaura nyaya yako hanzi ungana serious hazvibudi lavhu musondoya ndiri serious mubve mazati SIS MELLY something is bothering you musondonyatsa kuya chakuti ndikunetsika nechinhu todawo kutotasikana mudinzwewo ndofanwa kuya ndiri pasi zvino ndikapota ndichikuratsai muchaziva kuti saka nhasi vari kuside ripi nhasi vari boy here kana kuti vari kudai imi muchaziva kuti inini nditori munhu anoitori nevoice riya rakadai so mona nevibing yepamusoro ya musondotoya ndisina you should be able to see that kwandada kutotya kuti kasi muripo handiwashona should be able to see kuti munhu yataura achidai tomuziva akadai chichi what is going on anmona please for the camera smile for the camera but there's nothing wrong kwanisati tonzungusha mukatara pasi there's nothing wrong guys with me today it's just that kuti ndauya nemunhu ndoda kuti ndisitaura naye but kwatanga tiri kufamba tichiendawo inanda kuziva kaino tichatosvika saka anonoka kufona kuti ndabo ndaredi sichengi mira ipapo shengu usatomboenda zvako ndori kuAmerica umwe wacho iwe usatombofambi mambochienda mira ipapo totodai pano nhasi saka toda kutanga totichenda ngoona kuti ndizodisturba my life too patoda kuenda apa tatosvika mona chiindicata totitanta tikabvapo then ndobva ndaedha munhu tichienda edu kumwe tika saka just be little patient guys patience chete mbichana patience guest irimo macomments mumu guest is there ichi
West Ham United, London Olympic Stadium. Olympic Stadium ndo bantu achi. I don't know Olympics London 2012. What is that called Grand Prix? Hey. Bora team ipi? West Ham. West Ham. Ah, na mpani mano supporta West Ham. Na nto izi team yo. Na muriko ere vano supporta West Ham team. Iri murodi medo ngati tukwenda ku Arsenal. Iri murodi chinda ku Arsenal. Okay, Priscilla piri ku America garai pano. Hanzi, hey, you can left sure ere. Garai pano guys, garai pano vano ku America garai papa please garai papa. Chine ga teacher dzivanu kwa ino ichi West Ham ground. London Stadium. Ah, prototype no kwenda pa. Yo, vanotu ya maturisi kuzona ground iyi. Yuki. Nga zvakaoma. Ground of Olympics. Hanzi kai ground of Olympics. Hanzi line up kanale unomboita basa iwe. Nawo malive ayasira. Malive anoenda tena zvewe Alice. Anoenda tena zvawo zikuti kana chiro indika ichikuitira malive muri kuno imiri mabasa rofamba. Munofa kutanga kuchindibhadhara guys. You have to start paying me. Tatenda roka America garai papa. You have to start paying me guys. Nokuti imi mbasa rinde ichikupusha ikoko. Ndichitoita basa. Anmona ndichingokuitira malive. Zvimwe zvichiya zvichindituka. Zvimwe zvichiita sei asi titori pa live. Imi michitoseka muri ikoko. Saka you have to start paying subscriptions. Anmona atatosvika wena. Hey! Gaiti shike. Kwanzi stress free malive ewa malive ndo zvozvo. Malive ndo atotoraramira semachembere kudai. Semachembere mazimbuya epakona maziroi. Ku live ndo kwedu. Ku live ndo kwedu, kuma live ndo kwedu. Tikagotambira ipi. Tichimira tikuvire tiroi. Saka tinofana kutambira pa social media tichimira kuti kuroi kuvire guys. Kwanzi yewe kumateresi. Teresi ipi yacho iwe Jessica ipi kumbe kwedu here kana kuti kumateresi kukunyarara. Sabidza unasitru kubaba no teacher. With the London. Sure, kwenyu kwakanibvuma ndikuita masinus but kwana nzeve dzangu dzatanga kubaba kudai. Something is wrong, right? Kai varume vafanda zorora. Waitwa seiko. Guys, vanosapota team yebhora iyi. Ameno team yebhora vanosapota iyo iyi. Tasvika pa West Ham United. Haina hangu hadithi nataka kutoisiva nasi. That's what ndomboizivini isho. West Ham United isho that's what ndomboizivini. Kutoreka picha eka. The first time yangu kutoriona wokutoona chinhu chinonzi West Ham. I did not know about this ground. Ndo pakaitwa maolympics pano. Okay, kwai ndo pakaitwa maolympics. Saka imimi guys, mamtirizo here ground kwai ndiko kuitwa maolympics 2012 panapa. Ande munoona todzoka. Saka guest wedu ramba uripo. Imiyakambe hotspot phone yani. Because ikasara tapinda bis. Tapinda bis. Chagaima anti ndave na ushua. Andisandave na ndo zobeza ngikutoba banasi. Kwaize sisimela tuna jibo ndakaistogramla indaka ndikaijeka she guys komoti kudikwe. Tasemone guys. Kwainozi stadium store, inonzi West Ham United. Kwesho chigo chakaumbwa hapo chinenge chichagonyana. Chiskawo chamufunge munhu akatobva mamiliyoni here. Iri kubudere pakanzi West Ham macho. Guys, tukatoda stele guys. Izvo zvokona rokwe randakapfeka zvokupfekwa nevari mukungu guys, rokwe. Something kapo atolo Muzimba. Aiwa muinde. Akatoda scout chaiwo. Mbona rokwe randakapfeka nasika. Guys. Ndakapfeka rokwe zvokupfekwa nevari mukuno simbu uchizvifambira zvako. Ndo zvandakatopfeka. Ndakatoadopta style guys. Aiwa zvokupuwa pressure board. Pressure kana ndakapfeka rokwe guys. Ndondikwira hapo. Right. Patipindi mukati mwe. Aiwa iro ndo ground racho era indofunga ranyatso kufarigwa ground nevanhu havaizivi timi zvokuti nemusoro todaenda kuarsenal nechelsea ndo zvavakamirira
Katichingotaridzawo amene kuda pano kwa vaviri kana 1 anoona nezveground irori tipinde musoroko muriona asi vanhu varungu vatorikowo vanosapota timu amene zviri kuitika ndototora sitoga ndakatomira apa uyu aruna anoda kuendapo iye ndiwo tanga kuchiendapo vatomirigwa utedzerawo murungu iyeyu chete ndindadi chiri chii chine zita racho ndachikanganwa kuti ndaipapa vemulangano chakaitwa anonzi ane chikafuro vatora chirega ndichinotogwawo ini vatondipa style yekuita murumbu batai apa vakataridza vanhu ndichitotogwa zvepikicha so ndindadi ndo zvimahamas kai zvota zvishiya vanondibatawo kudai guys andizvibate doko zvese kuita kwa inonzi hamasi mushopu yacho but hatine basa nejezi ratiri disu iri ground racho iri guys iri kwaishangu bo zvekuti kuda havangada basa nesu manyama ishangu ground iro westham iro kwaitekefu ndatora foto saka shopu yakavhurwa nakunotenga but hapana hapa anosapota timu iyi saka rigaitiindi maona panapa ndo westham stadium iyi rigaitinde kune mamwe maground hapana anosapota dei angawanikwa anosapota timu iyi tachapinda newe mukati ndachiya wandibata zvaita varungu avo zvevandipa atiyezera kastaira hai guys zvakaoma hey ndakatopfeka zvakati marona dhogo ndakapfeka guys simple very simple primark simple kutyei zvangu zvisina kana rikutobontarisa kana kuita basa neni ndakatofira and I'm very anzi vakatitengesera good player wavo yavo masene ivo vanhu vepano saka munoona kana pressure kuno kunotohwa mhepo ichinyatsotopinda indinosapotwa nevarungu unoita nezveiso neni I love the dress. Oh, thank you Ruva. Kuto relax zvangu, kutochila zvangu ndiri murogwe nasi kutoita free chaiko. Kumaende? Every month sure everyone who minds their own business. Good son when you are back to Liverpool. Toenda unondibata we'll go. Tinoenda. Kwai Westham vanonzi bhura vakutaura manje vakadzi kwai Westham yakasaina kwai yakasaina Sean Tarima mukomana wokumusha Zimba Westham iyo inoi panompana muzimba saka ari piko timumurosa tinambooneko zvino because vanogara imo muno mustranda muhana mutetenzawo yes. I'm not sure what time we'll get there. Talk. No. Chita live in right. Takupinda pa live yedu guys. Wanzi inonyenye usapota ni varungu timu ishi. Right. Chande pa live yedu guys. Tiri kuenda kani BMK husband. We are going there. We are going guys. Right. Gaindi unze munushu. Let me bring this person so that you can see. Takutita live so. Yeah, tichienda kwasina kwatoenda. Right. Switcha ku camera. Yes, Prim. SIS MELLY Magadi. Aiwa tiri nani sukuri sei? Ndiri right. Hold on. Right. Okay.
Right, vasikana ndauya panapa nhasi guys. Mangwana nanhasi anaye ndina Prim Medway. You all know this lady. And you all know this lady. Makamuona pano, tikatanga naye pano, akazotorwawo apinda maoko evamwe vangu vachimubatsira. So presently she's ku America. Muri kuzigumira takagumira nyaya iyi mukadzi uyu achienda ku America kunobatsirwa kugadzirwa face paya pakapiswa neacid. Right, Prim tinokumbura tumbotudzawo jeni yako kubva zvawapinda muAmerica. Wave papi? What is really going on? SIS MELLY, chekutanga tinoda kutanga kutenda imi SIS MELLY kuti ndiwe pano nhasi zvakatangira ikoko nemadhayaris ese aindibatsira ndisingakanganwezve Zororo vanamukoma Fungai wakandibatsira. Ndochizotenda hangu kune wese wakaisawo ruoko rwawo kuti ndiwe muno muAmerica nhasi. Pandiri pano nhasi izvezvi ndakaitwa masejari mairi epahuro. Ndofunga vazhinji waiziva huro iyi yanga yakatangira kuno samoya kuno uku. Ndakarereka mutsipa so ndaisakwanisa kutendeuka kutarisawo. Ndakaitwa maoperations 2 kuti ndiwe pandiri nhasi izvezvi pahuro iyi. Asi madoctors ari kuti futi waroda kucheka futi apa kuti ndikwanise kutarisa mudenga nekuti handisati ndakunyatsokwanisa kutarisa mudenga kudai. Okay, so after all those operations wakaitwa, how are you feeling now? Ndiri nani chaizvo SIS MELLY nekuti ndakukwanisawo kurara ne-right side randakanga ndaita almost 2 years ndichingorara ne-left side chete. Saka izvozvo ndakukwanisawo kupinduka ndorarawo neside racho iroro. Harisati harina kunyatsa kubvuma nekuti pachiri kusarira asaiwa chenji iripo hombe chaiyo. Alright. Saka iko zvino zvaunderstand kuti we are now close to a year waenda. Chi hanzi ndaitomufunga mukadzi uyu maidi kundibvunza. Saka wave ne close to a year waenda anditi. Saka kwasara operation ipi kuti unyatsonzi wapera wave complete wave right wapedza vachinyatsa kuti hai watapedza newa tichakuoni kuno chipatara. Kwasara chine chi? SIS MELLY sekuona kwamuri kuita kuti handisati ndagadzirwa maziso. Havasati vandigadzira maziso, havasati vandigadzira mhino. Saka sekutaura kuri kuita madhokotera vanototi maoperation ako anogona kutorazve more than 2 years nekuti vari very slow. Tarisai kuti pagore izvozvi ndatokwanisa gore nevhisa rakutoexpire ndakangoitwa pahuro chete, ndakangoitwa 2 chete mumaoperations. Okay, saka zvichiri kune more years. Saka wati visa rako expire. Visa rino expire rini? Visa riri kuexpire musi wa7 August this year. Yes, kureva kuti next month kai? Next month. Right, kune abvunza mucomment section ndanzo uri kustate ipi? Ndiri kuMinnesota. Kuminnesota, alright. So iko zvino izvi kuti saka panyaya yacho yemapepa apa kuti ukwanise nokuti kana visa rako expire iwo uchinzi une mamwe makora unoda kuti uite kuti unyatsoita complete surgeries dzese. Saka pachii chiri kuitika pachafamba sei apa? Ndakadzizvoni ndi-apply asylum but chiri kunyanya kunetsa pakuapply asylum. Ndakanzi ndi-apply asylum but chiri kunyanya kunetsa paasylum emaloya. Ndakambozama kutsvaga maloya aya emahara but ndiri kumashayiwa. Saka loya ratakawana rakati riri kuda 8,500. Saka richibva rati rinoda kutanga ne3,000 kuti ritange process. Apa zvichinzi izvoni ndofanira kunge ndaaplya zvinhu zvese zvamuprocess wevisa display. Saka ndo nawo iripo. Mari yacho chaiyo hapana yekutoti nditotange 3,000 yacho handitorina. Hey, saka uri kuti kwanzi izvo kudzoka kuchipatara unofa udzoka une mapepa une asylum kana kuti permit iri inoti visa risina kuexpire. Apa riri kuexpire musi wa7. Apa lawyer uyu ari kuti ndinoda 3,000 kuti nditange kuita process. Saka anobhadharwa here anozima asylum.
inini handizivi kuti maasailum anobhadhara here, asi nhau iripo ndeyekuti kana uchida kuti hanzi lawyer rimirire nenhau yangu iyi yekutsva kwandakaita ndeyekuti futi okay rinenge yaloya yekuti vaite special tipiwe mapepa kuti uite special case kuti akurumidze kubuda. Lawyer rinotondimirira panhau iyoyi yekutsva kwangu nezvese zvangu nekutaura zvese. Nhau yacho iri kutonzi kuti asylum yacho ibude, ndotofanira kuiaplya ndichitaura kuti munhu uyu anga ari mupolitician. Right. Pane munhu ari kuAmerica ikoko kwandonyatsoziva ataura kuti iripiwo comment ishima ari kumhanya comment ya G iri papo ndoiona iwo. Comment ya G, where is it? Okay, Anzi, you don't need to apply for asylum. Who advised you that she only needs to extend her stay basis on medical? Amboto akambozvinzwa here. Izvozvo SIS MELLY ndakazvinzwa ndikatozama kuzviita kubhadhara kuita extension. Saka pandakaita extension munoziva kuti inini ndakapata wakachibva wapinda musystem ndopa wakaona kuti immigration yakanga yandipa 6 months. Oh, saka wakato extenda futi. Extenda ndisingatozivi because inini chidhindo changu chiri kungotaura kuti izvoni chiri kungotaura musi wandakapinda. Saka pawakazotarisa manje makombiyuta ndopawakaona kuti ndakapiwa 6 months. Saka wachibva wanditi apply asylum. Alright. Hanzi nemumwe, why can't they apply for medical visa? The hospitals can give you supporting information kuti mu apply medical visa. Hamoti makambozvitry here. Ndakapiwa tsamba kuchipatara. Tsamba nditori nayo yandakapiwa kuchipatara. Ndobva ndafonera immigration law. Ndafonera immigration law ndopawakachipinda manje pamapepa pamusi wandakapinda wachida kuona kuti zviri kufamba sei. Ndopawakandiudza kuti wakatoita overstay. Yeah, pari tricky. Pari tricky now. It's tricky now. Pari tricky. Because nditona vanhu kwameri kwachora kuti ndo zvaitwa utoita izvozvo inonzi it's a non-starter ye-asylum. Hanzi asylum will slow down things as without a formal approval of an application in the system. She may not be permitted to go hospital. Wow. Okay, right. How many days they've given her? But when they give you 194, they tell you how many days they've given you. Mukadzi uyu ngandibate ndimpe contact lawyer ekuno muZimbabwe, and I'm sure he can advise chaizvo. Right, noma ndombira kuti undibate ku WhatsApp so that I can give you numbers aprim so that imotaura. Ndokumbira undibate ku WhatsApp noma so that takutotsvaga any option panapa, every option yekuti arambe ariko kuAmerica kuti akwanise kuti arapiwe aitwe ma operations. At least maziso ari kuvhara guys, maziso ake ari kuvhara, maziso ari kuenda achidzima achakwanisi kuona. Saka ndandishochema kuti dei vachimuita operation yemaziso at least akwanise kuona, ozomirira hake akawana maziso anokwanisa kuti akwanise kumirira mamwe mastay aya achiona. Kana zviita kuti anoita tuma party time achingobata saizvozvo anomaona iyi zvichingodaro. So guys, ndokumbirawo number ku WhatsApp. My sister, can you please give me your number? Okay guys, the other thing changa chiripo ndechekuti ane kuchechi kwaanonamata, munomuziva kuti Prim munamati ane kuchechi kwaanonamata kuAmerica kwanga achienda. Saka ndambomubvunza ngati nai Prim 3000 kudiwana lawyer uyu kuti mutange kuti muite zve kuti aite process achona kuti uve musystem ukwanise kuramba urimo uchirapa hospital, because akaenda next month ku hospital asiri musystem lawyer visa ra expire havamurapi guys, havamurapi, vanoda legal papers. Saka ndobva tive kuchechi vari kundibatsira, asi vari kumubatsirawo nepesi yavanogona nayo anomaona. Saka apa paguys ini ndangoya kuti nditi vari kuAmerica vanoda kumubatsira panguva ino yatiri guys. $10 will make a difference. $5 inobatsira. Anditi rikatimbobvisa anzi ana Terence
handiti kanzwana Terence ari katimbokubvisa Terence panapa titokude panapa uri kuona kuti page ino ndiri kubatsira vanhu, we don't need you here. Page ino ndiri kubatsira vanhu, enda kuna mai vako shakumusha kunokoshwa nhova namai yako panapa namai vako panapa. Handika block tatopedza niwe anomaona right. So $10 guys vanoda kumubatsirawo because chavepo iko zvinoka tinotori netakumanidza nekuti kuchechi hameno tochaitawo sei. Anomaona hameno kuti kuchechi ochaitawo sei. Takutsvaga munhu anoda kuti anenge ane $5 anokwanisa ane $5 ane $10 kuti 3000 inenge kuchechi vari kubatsirawo ikakwanisa kupinda mu 3000 iyi kuti amuise musystem achona because hapasisina pasara maweeks, I think about 3 weeks dzasara. Saka guys vanoda vese kumubatsira mukandibata ndinokupai namba yake. Timu riri kuAmerica mukandibata ndokupai namba yake. Handika mukandibatawo mopawo namba yake muchimutarisawo. She needs love panguva inoi. Anomaona at this juncture anoda love guys, anoda kuti mupote muchimuchekawo because hana munhu kuAmerica, anongori naComfort chete nevanhu vekuchechi kwaakapinda ikokoko yechechi dzekoko kuAmerica. Anomaona so ndo patiri kuda kuti abatsirikanewo ipapo. Anditika so guys the other thing chandakumbira vanhu vekuAmerica vari pano apa anditika ndiri kukumbirawo kuti vane hembe dzavasingasakwani anditika vanokwanisa mubatsirawo nezvekupfeka mubatsireiwo. Vane hembe dzavanadzo anditika vane hembe dzavanadzo dzavasingasapfeki vari kuAmerica vanokwanisa kumubatawo momutumira zvokuti akwanise kupfeka. Ndo chimwe chikumbiro changu chandiri kukumbira anditika ndo chimwe chikumbiro changu chandiri kukumbira. Vane hembe dzavasingakwanisi kuti vapfeke mondibata kuWhatsApp kwangu ndokupai namba yake anditika mandibata namba yangu ndokupai namba yake then motaurirana kuti munosenda sei. Kana uri kuAmerica is easier. Ndosaka ndakumbira timu rekuAmerica svikai pano. Hembe zvadzo guys $10 $20 ameno it will make a difference kuti dei zvaigona kuti Mwari vapindira pa 3000 yakwana. Andimaona kuti vakwanisa kuteka kuti mamitire because maoperations aya anofanwa kuti akawandiswa. Ndandichitomudza ndikati zveskin graphinga ndo zvinhu zvekutopedzisira chikuru. Mino ikavhurwa, ukavhurwa maziso, ukavhurwa pahuro, unenge wagona kufema zvakanaka. Hands I can give you clothes, I have plenty, I can ship them to Minnesota. Yes my sister, yes, I did not want to come to your inbox kwamuri straight, but now let me just say it here kuti zvingove transparent anditika. So my sister ndichipedza panapa ndokupai namba yake and then motaura naye. Hanzi ngatitei GoFundMe. Yes zvinoita futi kuita GoFundMe and I don't know pane munhu atinotrust who can open a GoFundMe here my sister in your name so that tikwanise kuisa muGoFundMe chaimomo because sure kumupa $10 $20 achatengawo mapenzi otengawo chakati mari haichaungani. Anomaona mari haichaungani. Saka I think GoFundMe inovhurwa sei GoFundMe unoenda website motovhura inoiswa mumastamaki anditi inoiswa sei. Handizive kuti ane mabank account because you need a bank account and more details. It's better if you can find someone at America that makes it. Brian ndichakupa zita rake ndamublock amita nonzanisa rake but feel kumusoro. Na GoFundMe is just like inovhurwa sei. How do we open? I don't know. How do we open that GoFundMe? Haidi munhu wani here. No patinga timbochinja ima details. Toda munhu wani ukuthi tinokwanisa kuti hakuna we. Okay, let's ask Sisi Christine, I trust you a lot. Sisi Christine ndokumbira kuti mutivhurire GoFundMe muri kuAmerica. We are one of the biggest diaries, very loyal mabatsiro vanhu vakawanda panapa. Handifungi kuti mungadya mari yeGoFundMe. Never. Inoita public alright imoita public yachona tichiona kuti mari kupinda mari kufamba sei. Sisi Christine tete chaiwo ndokumbira kuti muvhure GoFundMe, please my sister, open a public GoFundMe so that in a suo I'll text you a number for someone one day to square naye tanayo. I'll text you. All right Team America, thank you very much. Thank you Team America. Team America is coming through. Hands on fika size ani hembe. I'm not sure primary size ani kana ari dress tinopfeka 36 asi kana ari mablouse large kana ari matrousers 14 ma trousers dress size 36 ma blouse large.
Yes. And murukunzwa. Yes. Okay, all right. So Tete you is going to open a GoFundMe, guys. Tete iri public, so that chero uri kupi nyika can chip in. We can chip in juma 10 pounds, 5 pounds, $10. Tikwanse probably togona kuricha takungona matana wa target ye 3,000 kakwana, then omanya ono badara. Andi maona kuti si lawyer uyu atange kuita system yatawana yoyo kuchechi wo probably andifunga kuti chechi wanga siza kuwa na 1,000 vanogona kuwa na 1,000 kuchechi or more antika, so that ikwanse kuti adi aite paperwork ishi anomaona atange kuitwa zvinhu izvi guys, cause akaita illegal immigrant futi akadeport kwa futi beki kunoku akadai saka anenge afambirei guys, kana ndimiwo gore rese ariko anenge afambirei. Munhu ane vana uyu guys, munhu ane vana anenge afambirei oita gore rese ariko hapana chaitwa ongosvikoitwa maoperation tuiwayo obva adzoka gore rese akagara anenge afambirei. Saka kutoti tifaite kuti at least apinde musystem zvingave nani, topinda musystem guys. Kune vane mapage GoFundMe yatiri kuvhura iyi haisi yediaries chete. GoFundMe yatiri kuvhura iyi haisi yediaries chete. It's for everyone who wants to join in. And vane mapage madiki, please can you please take in this GoFundMe and share my page kwenyu. And this is charity work. Charity work guys haina kuti ndeyekwa SIS MELLY. Iri kubatsira munhu haisi kubatsira SIS MELLY. Kana muine mapage enyu madiki, you can post the GoFundMe wo unokunowana good Samaritan kuti ndakutobvisa $20 kana $100 anomaona zvinhu zvakatoendeka. So kana patinoita charity work guys, isusu pana pativhariri kuti nokuti wabetserwa apa vanokwanisa kubatsira yadzoka right. Atiti ndedu kana tinoti ngatibatsiranei, chikuru munhu iye ari kubatsirwa as long as abatsirikana, as long as munhu iye abatsirikana chete. Kuti titi GoFundMe ndedu we don't do that. Kana kuti munhu ndewedu, no, we don't do that. Chatinenge chida kuti chinangwa chedu chimwe chete kuti munhu iyeye abatsirikana anditi right. So Prim, atisi kuda kukubatsira. I understand you want to go to church. Yes, we understand you want to go to church. We want to release you ende ku church. I don't know if there's anything that you want to say to people that are here who are listening to you. Yeah, ndinongoda kutenda SIS MELLY, ndofunga ndinogara hangu tichingotenda. Handizivi SIS MELLY, inini hangu ndongoda kutenda imi SIS MELLY, ndichitenda nevese vamunobata nawo nemadiaries. Ndinoramba ndichingokurankarirai kubva kwandakatanga nekuti zvanga zvakaoma kuti ndisvike pano ndiSIS MELLY. Saka ndinoramba ndichingotenda mese nemadiaries nevachabatsira vese, ndinongoramba ndichitenda. Ndo munamato wangu, ndingangoti mazuva ese ano ndiri kungoti dai Mwari vangondipawo madestiny helpers ndakwanisa kudini kuwanawo chibatsiro, at least ndikwanise kurapwa. Ndo munamato wangu. Saka pamandifonera kana ngoti Mwari mazvita henyu. Saka hatigoni, handizivi SIS MELLY. Ndoona nokuti Mwari vanenge vari kutondipindura nekuti mazuva ese apfuura yanda handisi kurara. Kana vanhu vanga vachifonera chivaudza kuti handisi kurara kana ndikuta makumbo ari kutoita kuzvimba nestress. Saka ndinoda kutenda Mwari sisi, mabudikira panguva yanda ndichitokudai chaizvo. Notenda right. Usacheme, don't cry. Tiri kufamba tese murodhi ishi, tiri tese murodhi. Dzimwe nguva pane ndisina ndenchiti ndendambo haikona kuti tinokanganwa Prim inonozati ndombopera chikucheka. Dzimwe nguva ndendambokuona hangu kana kuti uri kune rimwe page ndoti pamwe zvinhu zviri right, but iwewe pachako you should know kuti kana paine something, my door is open kubva kare. Antoona nokuti tinozoasuma kuti tamuona apa pamwe vari kutomubatsira, tichiasuma zvinhu zviri wrong. So don't go to any other platform as long as the help is coming out anditika. But kana zvainya kuoma kuti waenda apa help haina kubuda, isusu semadiaries takatanga newe pano tikakuvimbisa kuti basa iri toda kuonawo kusvika wapa kumagumo vano vachiona mai vavo zvavanga vari before vasati vapinda. Saka tinenge takangomira newe tiripo. Don't hesitate to knock on my door anytime you call in. SIS MELLY ndadzoka zvakadai zvikadai, so that tifambe newe. Usangomirira kuti ndikutsvage kuti nai Prim how are you. No, kana pane zviri kunetsa comeback sisi, zvinhu zvinenge zvatimirei pakati. Hamotodi even minamato chaichaiyo minamato just kungoungana vanhu tichinamata tichingokurangarira. Zvakakosha ufunge izvo zviya stereke, zvakakosha izvo zviya. Saka rega tikusiye hedu uende kuchechi, and then vachada namba dzako I'll give them kuseri,
then they can talk to you. GoFundMe kana ravhurwa, and it's going to be a public thing. Neonengo chitoona kuti mave nemari yakati, mane mari yakati. Kana mari yako yangokwana, ndekuti ikasvika 1.5 ndakatoiti GoFundMe ndave ne 1.5 ndokumbira kuti nditange pa wiki yangu batai apa andiona at least there will be something anogona kutanga andiona ndizvozvo right prim uve nezuva rakanaka nti hapana ndikadzoka zvakaoma guys. Saka ndo pachasvika guys naPrimu, ndo patiri naPrimu ipapa guys. So kana ndichataura na tete chaivo voya kuseri, we try and open a GoFundMe yacho, and then toona guys kana uchingoroneka 2 cents uchida kungopsudwa nemweya wamwari kuti uda kumuisira muGoFundMe, just put it guys, just do it. You are not doing it for me guys, it's not me. Hamusi kuisira inini, muri kuisira Primu. Antika tukuitira Primu mukadzi wamaona ane condition yake panguva ino ishi anditika. So yeah guys, tave kuri tishiri kuri mweground 20 minutes kure ngambobati 20 minutes right. Saka guys moita stay tuned, antika ndasvika pandokwenda ndotanga futi live. Moona futi ndio yaroda kuona Arsenal wotunda ku Arsenal. Tuenda ku Arsenal guys, ku Arsenal ground. Saka mo stay tuned, tasvika moona foot ground anditika tobatana futi pachikamu chinotera antika